Tinokukanudzaiwa namanduwe tabenuka anodza nyasi dzomanhoko nhau dzozuva rogumi nopfumba mwedzi uno wambudzi. Kambani yozesa yakakwidza pokare mutengo magetsi. Kureketa kuno munhu anoda kutenga magetsi anosvika 50 anokwanisa kubhadhara mari inosvika madhora 900. Anotenga magetsi 100 anokwanisa kubhadharisiwa mari inoita madhora 260. Izvi zvakabvira musi wegumi noina mwedzi uno wambudzi. Kwai vanongo vachida kuzotenga magetsi anoita 200 vanobhadharisiwa mari inoita 966. Wanotengawo 300 vachabhadharisiwa mari inoita chiuru chibodzi no 932. Izvi zvichawadza vazhinji idi. Kanzuro yeguta reHarare yaisa urongwa hwekutekaidza mari hwegore rinouya hunosvika mabhiriyoni oZimbabwe anoita iwo 32. Kwai vari kuingidzira mvura kuti ibve pamari inoita madhora 10 kuenda pamadhora 150 ibodzi pacubic meter ibodzi. Vari kuringira kuti vagoona kupuwawo pokare chikwereti chinoita bhiriyoni ribodzi romari yomunyika yedu Zimbabwe. Hino kuti zvichagopererepi. Kanzuro yechitungwiza yaendesiwa kumatare mhosva nonyaya yekuparadza dzimba dzevanhu kwairi kuita. Waendesawa ndo Zimbabwe Lawyers for Human Rights wari magweta anohwira kodzero dzevanhu munyika. Tinoramba takandoteya kuti kumatareko kuchabudikei. Munyori womunyika nomukurumbira pasi rese Tsitsi Dangarembwa ari kupenha mhuno nokasiyanwa kureketa kuno nokuti zuva ranyasi ndipo pari kuburitsiwa vanhu vachahwina mubayiro weBooker Prize wegore rino. Bhuku rache rakaendesiwa pamubayiro uyu ndorinonzi This Mournable Body. Idi tinomushuvira tuzvinu. Tiri mumutambomo kune wakagadzira kafirimu kadiki kanonzi Muroyi Mbani kana kuti Muroyi Ndiani pachizezuru. Kari kunzi ndiko kago kuhwinisiwa mutambo wakanaka kune mitambo yese yakagadzirwa Mhiriko Makungwa. Izvi zvaitika kuungano yomutambo yemafirimu yokumhiri kuEurope yeEuropean Film Festival. Tinovashuvira tuzvinu tichiti pamberi nawo wakanhadzira kamutamboka. Nyika yeAmerica iyo inondogara upomerwa kuti yakaisa zvirango zvoupfumi panyika yeZimbabwe kureketa kwanyasi yaburitsa kuti yakapopomedza mari inoita mamiliyoni ekuAmerica madhora 3 okuti vanhu vagobvisiwa zvimbambaira zvakazara munyika. Nzvimbo zhinji dzakahwiwa hondo dzakazara zvimbambaira izvo zvichiri kuuraya vanhu nemombe kureketa kwanyasi. Izvi tinoramba tichindozvitenda tichiti zvakanaka zvinotendiwawo. Nyasi kwaitika chisioneke mudziwebwe apo nhepfenyuro yoZBC TV yarohwa nomheni. Heno aitumirawo mheni ikawapurira michina yavo yese zvekuti wadoka wasiri kutepfenyura kureketa kwanyasi. Heno kana wazonhadzisa asi wangu wari kutoti kunyangwe nozvidzangadzirimo zviri kusenza zvizvinu. Idi zvinochirevo zvinhu zvi. Tiringedzo pasi rese. KuMalawi changobuhwa kwai Shepherd Bushiri agopuwa bhero munyika machemu. Dare diki romuMalawi rati iro kusungiwa kwache kwanga kuchitori pamutemo. Heno kuti zvichagotekaira sei asi ticharamba takandoteya. Wazuma waita kukuwa bhora kuti riende kuna Wazondo nyasi apo wawarambidza kuti wawabvunzurudze mubvunzo pane nyaya yekutsvaka kuti wakanga wapambirwa nyika mbanani. Izvi zvaita kuti komisheni yaWazondo isaye kana chinhu chibodzi chainogona kuita nozvaWazuma. Heno tichagoringa tichiona zvinoitika mberiyo. MuSouth Africa nozuro wakapedza kuita yavanoti SA Investment Summit iyo inokokiwa naNyamari kuti wagobenutsawo waunzewo nomari ino. Vari kuda kuringira kuti vaunze mabhiriyoni akawanda ayo anogomutsiridza upfumi hwavo pabodzi nokupa vanhu mabasa.
heno kuti zvichabudirira chere nokuti ndoko chitatu wachiita kamusangano kakadai. Vanhu vakangwara wakatenga kamariko padandemutande kanonzi Bitcoin kureketa kuno vari kuita kusekerera nomari. Kwai Bitcoin ribodzi rakwira mutengo kuenda pamadhora anoita madhora okuAmerica anoita zviuru 10. Izvi zvinotofadza zvokuti wanenge wainaro aiwa wakabata goridhe. Togumira muUganda. MuUganda maita nyahwa dzavanhu vanosvika 16 avo vapfuwa kuurayiwa nemapurisa kubva kuratidzira kwakaitika vanhu nozuro vachitanga kuratidzira kusungiwa kwomumwe anopikisa waYoweri Museveni anonzi Bobi Wine. Bobi Wine akasungiwa nozuro apo anga ari kuita misangano yache yekutsvaga rutsigiro kuvanhu. Nyasi dandemutande radoka rindori #PrayForUganda. Idi tinoramba tindori nawo vanhu vaminamato dai yave vakatiringawo muAfrica medu muno. Takadaro mabi yangu tigumire pano ndini wenyu Mhanduwe Wonhawo.